Right, vazukuruka. Pane nyaya imwe yandasangana nayo ka. Ya Prophet Passion Java yandoda kuti mbokurukura zvishoma pamusoro pezvayo. Because nyaya iyi ka ndaiona kuti haisi nyaya inongobata uyu Panganai chete. But it's a story ka inotobata vanhu vakawanda mumafamilies medu matinobva ka nemudzimuri dzedu dzakasiyana siyana. Nyaya dzakadai dzinotenderera ende dzinoita sekunge dzinotinetsei. So panapa pazuva ranhasi toda kuti timbotry kugadzirisa nyaya iyoyi. Handiti tinogona kungobatsirana, umwe munhu akatobatsirika kumushure mekunge tambotibate pamusoro penyaya iyi. Right, kana ungasati subscribe to this channel, I kindly ask you to subscribe to channel ino, and it also don't forget to put your notification bell to whenever I upload a video you will be notified. Musakangano zvakare kupindura kuma comments uku nema likes vakawanda vamwe vandiri kuona vari kuparticipate, vari kunyora ma comments. Ndinodada nemi wazukuru wangu. Thanks very much nesupport iyoyo. Sekugara kwandinoita ndichitaura ndinogara kutaura kuti zoni channel ino haisi yangu. This channel doesn't belong to me. It doesn't belong to anybody. This channel belongs to the whole family ya sekuru nevazukuru vavo. Anditi ende sekuru vavo ndirini, ini muri muvazukuru vachona. Thanks very much nesupport yenyu. Maswera sei kwese kwamuri vazukuru vangu, kumabasa, kudzimba, papi pamune muri. Mwari wamasimba ose akuitire zvakanaka. Handiti vazukuru vasekuru saint. Right, inzwai kanyaya iri panapa vazukuru. Ndasanganawo nechimwewo chemuchinda ari kunzi iye is a brother kuna Prophet Passion Java. I don't know how far true it is. But muchinda uyu anonzi Simbarashe Java. So Simbarashe Java uyu ka pazoitika nyaya yekuti zoni panenge paitika kusvora mabasa ari kuitwa na Prophet Passion Java kunge ari anenge achibatsira vanhu vakasiyana siyana. Handiti zvikuru sei mazuva akapera takambonzwa futi maitito achitaura zoni Prophet Passion Java ka is only helping vanhu vepa social media, vanhu vanitori nemasmartphone vakaita semi vazukuru. Handi muri kubatsirwa, vanotambura chaivo ka hanzi haasi kuvabatsira. I don't know how far true it is. Indiri unganidza mashoko evazukuru vangu avanenge vachitaura. Handiti so ndatimbotaura pamusoro penyaya iyi kuti mudzimuri dzatinobva ini ndikaitawo mari kana kuti iwe muzukuru wangu ukaita mari, zvakureva here kuti wakufanira kubatsira munhu wese mudzinza? Zvakureva here kuti madzikoma ako ese akufanira kufamba nemota? Vaningi nahanzvadzi, vazukuru nesu madzisekuru takufanira kuchifamba nemotikari nekuti we are related kwauri. Ameno ndo mudzimuri ka umwe munhu anongonoita mari ka umwe ogoishaya. And zvinoita kuti umwe ange ari ane mari umwe ari ange asina ka zvakasiyana siyana. Hatipiwe tese naMwari upenyu hwakafanana. Hatigone kuti tese tinge tiri tinopiwa upenyu hwakafanana. Ndosaka kana uchikoro vazukuru ka umwe aigona chikoro umwe anga asingagone, because hatigone kufanana tese. So kana muchinda uyu bho ndatozoona achiisa account number yake panonzi pa social media kuti mukoma ange ari anotumira mari here kana munin'ina anazombonyanyofollowa. But is it good kuti zvoni tinowinzana kuma social media? Ingava hama yako yaita mbiri kana kuti mukoma kana sisi kana zvakanaka here kuti kana tada kuti vatibatsire tinouya toita setinovasvora ku social media, because we must know and we must appreciate nekunzwisisa kuti zvoni muupenyu ka hatifanane vazukuru. Mwari haatipe upenyu hwakafanana, tinopiwa upenyu hwakadi hwakasiyana. So ameno munoionawo sevazukuru
nyaya yemuchinda ari kuti Prophet Passion ari kubatsira vamwe vanhu asingabatsire iye. Also nenyaya yakambotaurika yekuti Prophet Passion is helping people, vanhu vari kutoratidza kuti vanenge vari to right, because vanhu vanenge vatori nemari yekutenga data nemari yekutenga masmartphone. Kwanza hamufanire kudi kunge muri munobatsirwa. Kwanza kune chirikadzi nenherera vanototambura street kids vari kutotambura vavasiri kubatsira vachiuya kuzobatsira. Is it good? Are they doing it for the sake yekuti vari kubatsira, kana kuti for the sake yekuti varamba vari vanoita mbiri, kana kuti they are doing it kuti zoni since pasocial media paripo panoita kuti mazita avo ange ari anotaurwa nekukasika zvichitenderera? Are they doing it for fame, or they are doing it for the love of God, for the love of the people? Ameno mafungiro angu mubvunzo handina mibvunzo yangu yandiri kungovawo nayo inogona iri ine vazukuru vakawanda handiti. So tisakanga nokomenta panyaya iyi yekuti mudzimuri mukoma akaita mari zoreva here kuti tese tagarika? Muning'ina akaita mari zoreva here kuti tese takufanira kunge tiri tinofamba nemazibenzi? Ameno, munhu orega here kurarama life yake zvaanoda nekuda kwekuti kune vamwe vanhu vanenge vasina mumhuri? Nekuti ndakasachinzwa vanhu vachitaura kuti mamuona ari kukatenga zimotikari zihombe, honai ari kudaiwo, kana kuti ari kudya mari nemukadzi wake, kana kuti ari kudya mari nemurume wake, but pamusha pawo hapana kana imba yakavakwa inoonekera. Ameno, munotiwo kudii nazvo? Munotiwo kudii nazvo? Mukama umu tinofanira kubatsira vanhu vese redzinza rese, kana kuti tinofanira kubatsirawo vamwewo toregawo kubatsira? Ameno, imi sevazukuru vangu ndimunoziva ndimuchadaira. Ndonyaya ndangoti timboti bate pamusoro pezvayo iyi, nyaya dzinoitika chaidzo muupenyu. Mangwana ndiwo nemari, umwe munhu izvozvo andori nemari mashoko iwawo ari kugara achiuya muupenyu hwake. Ndosaka ndangotiwo nhasi regai timboibata timboitaura nyaya iyi, because inyaya inotoraramika handiti. Right, once again I just want to thank you very much to all those who continue supporting this channel, this our family channel. I just want to salute you, to say thank you very much, and also all those who always comment. Handiti, ndokwatinotaura namacomments, I'm ready to answer, I'm ready. Ndokwatinoita nyaya dzedu dzese ko kwanditi. So ngatirambe tichingosapota basa richienda mberi. Kune vose vakasubscribe, thank you very much vazukuru. Ndimunondipa power mukaona ndichi-uploada video each and every single day, or my videos, because sometimes I upload more than one video, and ndimi mune muchitondipa power. Nema views ndo zvine zvichitondipa power, nema subs vari kuramba vachisubscribe. I love you so much. May the good Lord bless you all. Vese vari kushandisa data, Mwari akudzorere mabundles enyu vazukuru, wifi ngaibhadharwe handiti. Mwari akuitire zvakanaka vazukuru. Until tasangana zvakare, venyu Uncle Sekuru Saint Stephen, tinoti bye bye for now.